kuti moyo wangu
chikari rochembiri chinondipa kufara ndau yako nemitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipeni kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu Zuva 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 resabataraka naka Zuva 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 resabataraka naka Mari akasika denganenyika pamazuva matanatu akazorora nezuva resabata ndokuzori komborera naizvozvo ngatimukudze tichimutenda nezuva resabata ngatimukudze tichimuvonga nezuva resabata ngatimukudze tichimutenda nezuva resabata ngatimukudze tichimuvonga nezuva resabata makomokora zvisina zvinomuterera iye akataura zvinoita kuda kwake akagadzira zuva kuitira vanhu vake vakatiri kwate iro zuva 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 resabataraka naka zuva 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 resabataraka naka Ngatidzore usoro tinamati. Baba wedu vari kusoro kudenga toda kutendai mukati mesabata ranhasi.
tichikutendai nekuti wanisa mukana wekunzwa nekuteerera shoko renyu radai kugadzirirwa kuti uye kwatiri. Tauraiwo nemwoyo yedu Mwari, isaiwo zvinetso zvose nezvose zvinogona kuvhiringidza kunzwikwa kweshoko renyu. Tungamirirai vataure vagone kutaura nemwoyo yedu tose, tisvikirwe neshoko ranhasi rigotibatsira pakutenda kwedu, tiwane zvizhinji zvichatibatsira mukuponeswa kubudikidza neshoko iro. Toda kutendai nekuti munotida muzita raJesu tonamata. Amen. Zuva, zuva, zuva. Iro zuva resabata. Kuna look. Inoti iyo. And Jesus went into the synagogues and into the temple, and he taught and preached the gospel of the kingdom. My Papa. And he preached the gospel of the kingdom. But look, anoti, anowedzera izgire kuti of the poor, kingdom of the poor. Matthew na Mark vanoti the kingdom. But kana mukatasa manje, when he was teaching in the synagogue, they loved it. When he was delivering demons out, they loved it. Even if the demons, some of them, zainopinda munguruve, they would just be an angry few families, but nothing much happened. But each time he preached the gospel of the kingdom, they wanted to stone him. I'm not into it. He was never stoned for teaching other things. He was never stoned for healing and deliverance. He would only be threatened with the stoning each time he preached the gospel of the kingdom. What is it about the gospel of the kingdom that makes people angry? What is it about the gospel of the kingdom inoita kuti Satan abva afunga kuti munhu uyu anofanira kutoparara zvake, otherwise gospel raakuparidza iri harifaniri kunge rakadaro? Because Jesu wakanga akutaura nezveushe hwekudenga. Saka kana akutaura nezveushe hwekudenga, zvati pakuuya kwawo uri kureplace umwe ushe huripo, saka hazvisisiri kubata Satani zvakanaka. Preaching the gospel of the kingdom. Because mune zvirimo zvokuti vanhu vakazviwana vakava nazvo havachisina chimwe chavanonida kuendera kuna Satani. If you remember, Luke chapter 4. Satan anotora Jesu paya after baptism, okwira naye pagomo, and he shows him kingdoms. Zvikanzi kana ukangondipfugamira chete, I'll give you all these kingdoms. Asi Jesu anopindura achiti zvakanyorwa zvichinzi. But the point I want to drive here is the devil anazvo zvinhu zvamuri kutsvaga izvi. Muri peremu? The devil anazvo, he has got kingdoms. The devil has got money, he has got the resources, he has got everything, and he has a mountain upon which, if you want to sell your to sell your soul for money, he'll give it to you. But my kingdom devil anawo evanada kuti vaende kurutivi rwako. Asi Jesu apa sezvinoitwa vamwe vaKristu vakasadza kuti urombo huri nani than to enjoy a kingdom iyi, sosi yacho iri Satani. Saka hationi munhu murombo tongomunzwira tsitsi nekumushora kuti akadi. Vamwe vacho vakaitwa varombo not because they had not been offered before,
but they chose not to. Saka kana taakutaura kingdom of the gospel of the kingdom, tichaona varume vakaita sana Daniel. Varume vakaita sana Daniel, even though they learned the wisdom of Babylon, it just helped them to strengthen the gospel of the kingdom. Daniel anoofwa chikafu chiri kubva patafura yamambo. Hanzi vapei chikafu chinobva patafura yamambo, movachinja mazita, movaisa muchikoro for 3 years, vachidzidza language yedu, vachiita sei. Daniel anoti, zvimwe zvese ndinogamuchira, but I cannot defile my body. Ndipei hangu nyemba. Kana muchida zviedze for 10 days, avo vachidya chikafu icho chiri kubva patafura yamambo, ini ndichidya nyemba, mozotarisa ganda redu muone kuti vari nani ndevapi. Daniel odzokera panyemba dzake, asi pavanozotariswa, they are 10 times better than vakadya chikafu chamambo. Zvekuti uya anobva atoti no need, chikafu chamudya ichi ndo chakatonakisa. But what Daniel is saying, ari kuti iye, in our kingdom, tinazvowo zveko zvinoita kuti tive sezvatiri. But dambudziko redu nhasi nderekuti we have sold zvaifanira kutichengeta, tichida zviri kubva patafura yamambo at the expense of our future. Muri pano here? Amo madiro ainoita brai anoshamisa, because vari kunyika vachanyanyi kuda brai, vakudya health. But amo payafunga program pamukupererwa, vanzi vana baba toita $5 tite brai, pamukushaya nyama kumbaira, handinyatsoziva. Toita $5 tite brai, then totsvaga vana baba vatisingapindi navo. Ndiani baba wamusingapindi naye achasunga mumba make achida kuzodya nyama? Wani wamuchawana, unless kana mufamba mumastreet mutsvaga vaya vanorara munzira, kana vari vamuri kutsvaga. Kana mutsvaga munhu ane kumba cheko, vakudya maavocado. Ukaona achiri kuisa paflyer brai, ndewe kwedu kuno. Ukati brai iriko kana kuma7 vasvika kuma5:30, vanenge vatomirira kudai kuti brai iri pai, vatobatidza kuti brai. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti vanofunga kuti zviri kukingdom yemuvengi zviri nani kudarika zvatinazvo. Muswa mune makuenda kunorapwa maBP nemagweita, ndo pamunopuwa prescription vachiverenga ka health and wellness, kamaifamba pamustriti musina kuverenga. Maakudzidziswa kana muchida nyama red meat rega, unoona vanodzoka ikoko neprescription hanzi red meat ndakatonzi ndirege. Zvakaverengwa muchibhuku chiya chamaifamba mustriti muchipa vanhu, ndo chiri kuverengwa nenyika mazuva ano, ndosaka nyika yaakugona kudya. Quantity yandinoona muchidya sabata maskati, icho chotonhora ichocho. Kuti munhu ndiligion here kuti ane vamwe vana vebaba, so because ndiro yacho mazarira inenge yakaita soka. Nevakasara bocha chavo chirimo. But Daniel ari kuti, if it is about food, I will not defile my body. Ndipe hangu nyemba ndidye. I'll eat simple, but we know how to eat. Takata zvipiwa izvi naMwari, asi takazvitengesa nekufunga kuti kwavari kunonakidza. Todzokera ikoko kunorapwa nehealth message yedu, tobhadhariswa, asi takavapa mahara. Muri panherana baba? It's a pity. Fuma yamanga munayo ne-Advent health message, nyange de maida kubhadharisa maivhura masurgery. But fortunately makanopa vanozogona kuzvishandisa, ende vari kuzvishandisa vangosara bedzi vachiri kuita brai ndimi.
ndimi masafa handisi kurambidza kuita brai pane vandarambidza kuita brai repana handisi kukurambidza kuita brai muchakasaririra mamuri kumashure imbodyaiwo but vakaidya vari kuregreta vakatosiya. They are now eating health. Inoita seinochamisa kana ichitaurwa kuamo ende hamugoni brai imi inodyiwa yakatonorwa inotanga yambopakurwa yoiswa muchindiro choiswa sadza yofambwa. Taidyira iri pabrai stand. Ima hamuizivi brai. Taidyira iri pabrai stand. Steak yacho iri thin. Ima hamuizivi ndosaka mutenga nyama ine mabhonzo moisa pabrai stand. But muri kubva pafuma yamunayo muchinotsvaga munhu pabrai stand yamamuintrodusa kwairi kuti muzomuparidzira kudya kwakanaka. Amunondinzwa? Munotsvaga munhu panze nebrai stand kuti muuye munomu kuti adye mavheji. Handisi kuona kakungwara kwacho ipa. Pane zvinhu tu. Pane kurasika njere neututa. Kurasika njere kune mapiritsi. Munhu akapuwa mapiritsi ake anofunctiona zviri normal as long as pane adherence. But pari zvino signs hadzisati dzagona kuwana mapiritsi echituta. Muri pere? Hazvina kuipa to be self-sufficient. Hazvina kuipa kuenda panzapa uchimira kuti economically uve self-empowered. Zvese izvozvo hazvina kuipa as long as it's not traded nesalvation yako. Urombo hauna kumbonaka. Ini maonera angu varombo anoenda kudenga vashoma because vakawanda makuwa. I'm telling you, ndikaona munhu murombo ndinomunamatira kuti Mwari mubatsira awane kamari because ndinomusiya uyu kudenga. Saka handigoni kuubhabhatidza pana paurombo. Asi ndiri kuti inini patinotsvaga nepatinoita zvese zvatinoita ngatizviite tichiziva kuti we have a kingdom. Tichatonga ngirozi. Ngatizviite tichiziva identity yedu. Ende chakanakira Daniel anotonzenda kuchikoro 3 years. Ndosaka Bible rakazonyorwa futi neAramaic. Ilanguage yetrade. Yavakanodzidza vava kuBhabhiloni vakanga vaya vachiziva Hebrew chete. Asi akatoidzidza akati ndiyo inotengesa. Problem yevanhu vedu havadi kuenda kuchikoro. Chikoro chacho ndo chamusingadi. Saka zvinhu zvenyu ndezvekungoita zviya zvekuda zvehasha neshungu zviya zvamunongogara muchingoita ipo panapa zvinhu zvehasha zveshungu zvokuti hamudi kuenda kumbasi vasati ranyura munoti vanhu vanozonoita chitema. Iro sabata rakatanga nezuro kana vaiita vakatoita kazuro. Samakavakejera panapa chi. Ishungu nehasha. Muri pere? Zvikaitwa zvinhu imamupo imi. Muri panapa imi? Chii chinotasawo kuti rimwe wosabata kana rimwe chete pakota titi family day munogara nemusikana wake kumba uko vachionana vachiseka. Imunoti vanoseka nguva yemuchingobva panapa manheru mazvese. Nguva vachagarawo vasina chavari kuita vachionana vachikurukurawo vachiita sendirini. Vanhu vanofarira vhesi inoti kudenga tichaita sengirozi. Kufarira kungaita zvona zvidiki kuda kunoita sengirozi. Because hadzisi kunakidza marriage dzacho dzamuri madziri. Kana isaida kuti apiriwo kuna Mwari kuti koma akuda kuti siyanisa nevamwe vedu taakutotya manje tokuvhiringa for eternity munoita sei ipapo. Hakuna suicide ko. Muri pere? But tikanzwisa nezveumambo hwaMwari nezvaunofanira kunge huri, we will not beg for a seat on their table when we can build our own table. Why beg for a city? Why? One seat. Why not build our own table? Varume vane usimbe. Usimbe chaiwo ndo wavanawo. Saka usimbe why replacewa ne witnessing?
munhu kana asingati ungoshanda abata chibhuku ndakumboenda kuita abata chibhuku ndakuenda kuita shandai. Even vamunowitinessera vacho amupindika dzimba dzese dzimwe dzacho mune muri masuspect akakuti asasona mukati ndibirwe zvinhu panapa ndiite sei nedressing yakadaiyo. Endai munoshanda, endai munoshanda, enjoy life. Chinoita kuti mufunge kuti kucamp meeting kune hutsvene is because majaira kutambudzika, saka mukakiwa muchikwiura mvura yaya mukaenda pamablair toilets munoona semakuenda. If Jesus was alive today, he would never attend camp meeting where you are going. Ndiani Jesus anoda kunopinda mutoilet, blair toilet, irogore nere. Mwenzi wachinzi Jesus akatora laptop yake akaenda Glen City. Imuriko. Because out of laziness, we have sanitized poverty. Kuita nhamo sekunge inoshamisa. Nhamo ndo yatakuona se humility kana kuti kutadza chirungu here. Nhamo ndo inenge yakudzikisa. You have been humbled by poverty. Yaona haisi humility aiwa. Kurwa nenhamo kusvika wasvika pekutika ausina pride. It has humbled you. Saka ndo mistake yamunoita manje kuti haini nangu ndofara vanhu panapa zengeza because panapa unoona vanhu vacho havana kana basa nezvechinyi. Inhamo inenge yakusvitsa pekuti hauchagoni kana usumudza musoro kuti utaure vanokubvunza kuti ndiwani. Ndiwani unoita nezvei? Hatisi kuona kumarestaurant uri kudyira kupi ndiwani. Saka vanhu vanobva pano tucha nhasi ndonyatsonzwa kusunuka unozati kasvika pazengesa paya tine vamwe so ndongode tichigara ipapo chati kana tichida kuva musazoti ndinoshora tichida zvedu ndogona kubatsirwa nasekuru vangu tichitaura chokwadi pana kuti mama agara pamachenye eplastic vamwe pamabhenji ematanda muri pasi pemapango kuti pari kuita kuti umbowanzwa kuti deta ramba tiri pano kubvunza papapa wanyatsonzwa chaipo kuti deta ramba tiri panapa ndepapi. Muripo here ndo pandiri kuti vana vaMwari tisakundwe nevana verima. Let's go and work. Let's enjoy life. Munozama matestimony. Munokangasa mbari zvinoshanda munhu asumuka. Elder ndoda kupa ningi like ine family yangu. Sabata manheru we don't cook. Chikafu chacho chinenge chasara chacha ndo chatingodzisa toti iwe kana. Sotaurwa here izvo zvokuti makadya munya. Zvino ndo zvinhu asumuke va because Saturday yacho munobika makabika Friday handidika chikazosara futi ndo chamadya ndo usumuka nepane vaenzi anzi ndo chatinodzisa nadzimai toita sei todya. Zvino apa ndiri kupalese nini kuti ndichataura murume ati ndo zvaari kutoita mazuva ese zvakamuisa pauelder ini. That's not about our kingdom. That's not up. Nasi ndoziva elder. Ndiri kuona muri kunyora nyora. Siyana ine zvamuri kunyora zvenyu. Nasi muchibva pano torai adzimai venyu. Kana musingadi heavy meal, hatisi kuti idyai munya isu. Munoendawozve kunzvimbo dzacho. A cup of coffee nyange musingadi muchida isina sugar. Nekapisi ke Black Forest. Muchidya zvenyu muchikurukura. Sabata inouya inokunakidzai. Handisati ndaona chivindi chine masalada chekuda kusumuka achida kupa testimony kuti nadzimai vangu Saturday menari atibiki zvinge zvasara masikati acho zvinobikwa musoro zvakabikwa nezuro ndo zvatinozodya and we find that very simple. I'm saying kukanyarara ukanyarara alright unobvei kunyarara nice kuru munhu akanyarara unobvei nyarara hako. Go and work. Occupy till I come.
vakaidzimba mugare, vanowana ndavawane nevanowanikwa ndavawanikwe, nekuti muchiriko. Musati papinda popo munyowani pega pega muona kunge Jesu akutoita sei, akuuya iye achofa futi. Iye apinda uyu anofa futi, Jesu asati auya. What? Inzwai vana vari pano. If you can't find a job here, look for it elsewhere. It's now a global village. Kana riri kuBotswana, go there. Kana riri South Africa, go there. Kana riri kuEngland, go there. Kana riri kuAmerica, go there. Musanyeperwa navadhara. Because vadhara kana vachitaura necountry living, vanoita sekunge zvinonzi Ellen White aigara kuno. Paakatonyora country living, aito kuAmerica, ndo yaaitoreva. Aitonyora izvo zvachoona nemagetsi. Country living imomo. Tinoona kana vakangoungana kunoku, vachifunga kuti tinosara kana Jesu akaita sei. Zvinoachauya magetsi akadzima kutokona anokuona izvi. Munoona vasvika vakomana vachibva paNew York. Kuseni vapinda. Imi tucha manheru mufunga ndimi kutanga kupinda muri group yekupedzisira. Let's welcome them from Zengeza. Vanowana ndavawane nevanowanikwa ndavaite sei. I don't want to pressure you to marry, but vamwe venyu maakunzwisa tsitsi. 33 years, 34 years, 32 years. Shasha ringoti pane zvandodamboita. Pane zvandodamboita. Yakapfeka mauniform egreen aya. Pane zvandoda kumboita. Iwe. Takazovakumbira kuconference tikati vhurai. Nyaya yemauniform nyange vakaroora vapfeke. Iye nhaakungopfeka. Hatichazivi chamakamirira chaicho kuti chii. Chamakamirira chaicho kuti muroore munakirwe nemarriage chii. We have a kingdom to proclaim. And the kingdom hiyo ine zvese. Ubenzi hwedu kusiya urongwa hwaMwari tichinobata paurongwa hwavatorwa. And yet zvatakasiya ndo zviri kufarirwa nevatorwa nekuti vakaona ndo mune fuma. Muri pere? Muri panapa vakomana? Vakomana ava vanosiya vasikana panapa. Vasikana vemucheche. Vachinotora panze. Munhu akarara nevanhu 14. 14. Ende vasikana vari panze vachaenda kudenga handivatyiri. Bozi vanotaura chokwadi. Inini kudhara ndaini ndisingamusikanzwa. Pandakarara naJohn. Then umwe musi ndakarara ne3. Lazarus, John nani. Ndikazvifunga izvi nezvo I regret. I feel dirty. Ndikazvifunga ite. I cry. Saka chamakatiza vana sister panapa. Muchida kunge shasha makagerwa bhibho muchienda kunze takati ameno zvimwe zvamakaita sei zvamakaona. Vakomana vedu ava anosvika kukumusikana achibvunza, uri mhandara here? I'm not. Ndoda kunzwiswa zvakafamba sei because and I want to know kuti wamira nzi ndingati nini iye zvinezvi ndiwe munhu wandinaye chete handina vanhu vaisi vandakarara navo. Iwe unenge wabvunza kumhandara ipo unzi vanhu vese vandakaita sei vandakarara navo. Handina munhu kana izvinezvi kana namba dzavo chaidzo handina. The last guy wandakarara naye handatombotira namba dzake tangoburuka kombi tese tichienda kumba. Zviya zvengoti munongofarisa mubva tangorara but not kuti papa anything. There is no us. It was just next week ongoya kuSabbath kune munhu wako. Saka muchiye kuti saka chamaiti tuchatuya netubhibho muchienda kuti aifungati amene zvimwe zvinhu zvamuri kuita sei zvamuri kutsvaga. In this kingdom Mwari anga akakugadzirai zviri nani but makaita nharo. Chinhu chinorwadza ndechekuti mazuva ese muparidzi anoenda kumba achifila guilt. Aparidza upenyu hwevana venyu because hatichakwanisi kuparidza nyaya yevirginity because vakazwa ndakarara nevanhu 14. Hatichakwanisi kuparidza nyaya tinotya kurwadzisa iye noti kana toparidza tichinhingira tichisefa kuti tichengete vana vedu because kwavari kubva kwacho kure. Kana vazva vaita maelder manje ndosaka vachiomesa. Akamira pakemeeting oti
hakuna anosvika 9 akamuka 9 munhu wese ngarira because ari kutya munhu wake kuti munhu wangu uyu akasvikirwa na9 akamuka nezvaakambotitira zvake zvinouya nesuwo tangonzi tiende sei tangonzi tinorara vasikana vese ngavagare kuno kumberi vauri kugasa mberi havana nenyaya yako muri panheri vakomana usavhunza munhu kuti uri mhandara here songe une zvinhu zvauda kuzoita kana waudzwa anokutsanangurira wapedza kutsanangurirwa wouya kuno uchiti wakabata great controversy asingaregereri ndiani isusu panapa hapana munhu mutsvene ndo zvataingotaura usati waenda iyo ndo bhuku rataiverenga mudhara kune rimwe here rakazomboverengwa musabvunza vakomana muri panere pane vakomana vasati varorere panapa musabvunza unless mune imwe plan muripo musabvunza musina plan because problem yekubvunza usina plan ukaudzwa akuda kuti umwe musi akafunga kuti pane nyaya ndisina kukudza umwe musi takarara pakona pemubhedha tiina Thomas because wakatiudzwa kudhara kuti nyaya yakaita sei ndozvaungandiudzere zvinenge mwana mudiki sei ndozvinhusasikati izvozvo wakuverenga great controversy rawakasiya panapa ndo rataiverenga mazuva wakaenda muri panhere mayouth musabvunza ukaona munhu wako usaita sei usabvunza kana wamuda toraise pakitchen mai ndiye munhu wane mai ndiye munhu wako kana waida kubvunza mai wako rega wabvunze ndo vanisa zvavachaita iko iwe isa munhu wako pai pakitchen wakanyara unogara uchifara ene unogara uchifara iwo madzibaba enyu anofara achiti akaroora mhandara iwaya dzimwe ndedzekugadzirwa kumhangura vakakugadzira nyangwe ane vana 4 motamba nevanhukadzi machembera yakadaita mhandara ipapapa nhasi kungotora mari yakuenda pamhangura ndakawana mukomana ungotsinzina ini zuva rumwe handambovhera ndazvida muri panheremi mazvinzwa musati nyaudza musabvunza zvisina basa musabvunza zvisina basa ndiani akakubvisa umhandara ina anchanyatsoziva because pane mukomana ndofungwa ndiye akandibvisa but yari kuti akaona ndisiri saka ndakutofungira pane umwe wandaifunga kuti hana kupenetrata ndiye unoudzwa zvauri kubvunza izvi information yacho iri pai iripo yes unoipiwa information wapedza kupiwa information wonyora makadzi emuchato saka wanga wachinetserei nekubvunza ndakubatsirai zvimwe zvinosiyana inani hazvina need yekubvunza izvi hazvina need yekubvunza because kudhara vaibvunza vainge vane zvavaida kuzoita nazvo vadhara vaibvunza vaine zvavada kuita sei imi sinzi musina zvamuda kuita musaite sei ndikangonzwa kuti wabvunza tonetsana unless kana une zvaurida kuita sei uri kundizwa iwe ndati usaite sei usabvunze sei ndiri kurambidza kubvunza unozorwadziwa upenyu hwese nezvinhu zvawakaita sei zvawakabvunza ndakutonzwa hanzi ndo vari kutanga kutiudza vasikana regererai vakomana imi musarwadzise vana vevanhu wazvinzwa iwe siyanai nevana vevanhu iye kana akanyarira asina kubvunza siyanai nani siyanai navo nakuzviita smart stereke uchibvunza zvinhu zvese ngori kuinvestigata uchibvunza zvinhu zvese wapedza wapiwa mhinduro dzacho tsiva wagara imomo wakuverenga bhuku of the year last year but 1 this year usati waverenga saka chaunga uchinetsera ipapapa uchiita seunoda kuziva wanga uchida kuzodii muri pano vakomana musaita sei musabvunza vana baba muri pano vana baba regai ndikudzei iye zvino vana baba vari kufa vasina kurwara muri kuona rate yevanhu anongonzi angodona budai pachena munobatsirika pamunogara padare rana baba apo mutaure nyaya dzani mutaure nyaya dzenyu munobatsirika gone are the days dzekunzi murume hachemi tinochema kuti shungu dzibude tirapike
Handiti? Ehe. Muri pano vana baba muri kunzwanzika? Tinochema murume anobuda chi? Misodzi. Misodzi iri therapeutic. Patinotochema ipapo inoproducer mahormones anoita kuti dzimwe hasha dziya nezvimwe zviite senyi zviserere. Chiri kuuraya vana baba vazhinji kuramba vachibhotla. Vana baba vazhinji vamwe vari kutambudzwa mudzimba umu. Vamwe vakambopinda mune dzimwe dzimba vakasungwa injini haichashandi, but havasi kugona kutaura. Kuti muchindiona ndakadai, ibhachi nebhurukwa rasara, but varume ndiri pakaita sei? Tigere hedu kumba uku. Amune musina kugara saise plural. Mai vari kutobatsirika nezvavari kubatsirikana nazvo. Agere ake ndiani? Ndiwe. Taurai nyaya dzenyu mubatsirike. Sangoramba ungoti kukanzi prayer band utanga na 4 wasvika na 4 hausi kutaura nyaya yako. Iri utanga nenguva wasvika. Taurai nyaya dzenyu vana baba. Muri pane vana baba. Let's talk. Let's voice it. Let's seek help when we need it. Vanhu vangani vakauya pano pachurch vakabva pano vabatsirwa nemari vatisingapindi navo. Iwe uchiziva kuti kumba hakuna muriwo. Ndiri kukumbira usangano risari. Pana baba vakagara panze apa vakoipweth. Saka vanga vachingotiwo chero dzamunazvo. Saka tichangoti ane $1 ane $2 tingova pawo. Nekuti Jesu achauya achiti makandoona ndine nzara. Iwe uri muno muchechi usingataura kuti muchindiona ndakadai takapedzera kudya nechipiri. We are not talking. We are not talking. Iye zvino tiri so centered nevanhu vari kunze uku. Vane maproblems ari less vane vakagara panapa. Because our people are not given the space to talk. Zvinonyadzisa kuti handina kudya muchechi medu. And yet tinopa vatorwa kuti vanodya, saka tinoziva kuti chikafu chinogona kushaika. Zvinonyadzisa kuti handina mari yebhazi yekuenda kubasa nemusi weSunday muchindiona ndakadai zvinhu zvakaoma muno. Asi munhu akangobva pamba apa akauya panapa akati muchindiona ndakadai handina mari yemusi weMonday tinotoita madhora tikamira sei? We are not talking. Ngatitaurei baba mazvinzwa. Nyangwe vezera renyu vanazvowo zvinetswa zvakawandisa zvavanoda kusheya. Siyai mataurira vana venyu dzimwe dzamusingagoni kusolva. Vachasara vachiziva. Muri pano vana baba? Garai pasi nevanakomana venyu muvaudze zvamakatadza kusolva, zvamunoziva kuti inga David akagara naSolomoni. Solomoni ndaakurara usarega Joabhu achichena musoro. Ndakatadza kudzigadzirisa pandanga ndiripo, asi iwe usamutendera kuchena musoro iwe uchiripo. Solomoni akaenda pachigara achiziva. Ngati taurei. Vana mai muri pana handitika? Hazvichanyadzisi nekusekesa to confide in other people kuti wane rubatsiro. Mastroko ari kuwanda. MaBP ari kuwanda. Vanhu vari kubhotla zvinhu zvine masolution. Zvinhu zvataigona kuti pamwe dete akaudza imwe hama. Alright, nyange ukamudza akaita makuwa. Vakangoziva zvakwana. Iwo dzokera unoti minduro yangu yamakazoti iva kuziya kazvako saka zvinondibatsira ini chandiri kuda chete kubatsirwa. Ndobatsirwa ndoenda. Ende nyaya yako yatopera vasinei newo boss vakutoziva kutsvaka umwe wokureva vagara ndo maitiro avo. Saka uchavatyei vanhu vepano? Muri pano here vanhu mai? Let's share. Let's confide in each other. Azvibatsiri kuba mari uchirongedza uchiba mari uchirongedza because ndimuri kunudza kufa, muri kufa mune mari dzedu. Taurai nyaya idzi. Mari kana iripo izikanwe pairi kuti kana mafa tiwane pekuitora. Dziri kungorova ka? Dzese dzangu achiti ndinokubira refu chai. Kuba munogona kuiba refu, munoikanda kumofa. Isati zikuti mune mari chi? Refu. Tongochema utaipinda navo. Izvo shashaine mari refu. Ngati taurei tichikurukura tigadzirise nyaya so that instead yekunofusha mari dziya tinodzienjoya nekudzisenzesa. Muri panere? Chekupedzisira.
Bible rangu rinoti kana taroora we should live and cleave. We should what? Live and cleave. Dambudziko rangu ndekuti varume nevezera airi vachiri kutongwa nemanamai vavo. Muri panere? Avasati vaita live. Ndikati vanamai maybe ndanyanya kudzokera mumashure. But zera iri anenge ane mukoma. Ndewo anoti kana ipapa kada kutenga firiji anotokwira musi wechipiri. Unoziva kuti mai vangu vachida firiji, pane imwe yatakaona kuti atatenge but iri kuita 1.7 but mari yacho iriko. Saka ndangoti rega ndiudze mukoma kuti ningi itangotenga iyoyo pamwe anoti pamamwe mazana. Iro zero iri. Ata unoza mukoma wangu kuti ndakutenga chi? Kuti ndakutenga firiji. Muchasvika rini nhai vana baba to be independent? When? What should happen for you to be independent? Huh? Muri panere vana baba? At your age. Kana ambuya vako akafa, udatanga wafonera mukoma wako, nehanzvadzi yamai vako kuti ambuya vafa vangu vachikumbira kuchemerwa pano, muri dzemba ndiwe. Make your own decision, yes or no. Muri panere? Unongoita ngembe yekukwereteswa. Iwe ndione zita kwa superintendent. Handiri kuzvinzwa hangu. Ini nichagarawo newe kwangu. Vana baba munobowa imi. Learn to live. Inoda munhu anoti no, achitaura pfungwa dzake. No. Mozati ati no ipapa asana wabvunza. Ndo zvaari kuita sei? Right or wrong, but ndo pfungwa dzani. I respect it. Kwero kuti unozwa nyaya yekuseni kuti ndokupindura ndadzoka. Iwe ida kutanga wafonera mukoma wako. Kunobvunza. Nyange ukasabvunza, ukauya nemhinduro manheru, tofunga kuti chimwe chawazofunga chinyowani, chawatadza kufunga kuseni ponga uchibva panapa chi. Saka vana mai vazhinji kana tichitaura navo vanoti taneta. Avade vaenda kunodzerwa kuvakoma vavo ikoko. Taneta because hatina chatinoronga mumba. Nyaya dzese dzatinoronga akasangana nemukoma wake dzawira pasi. Ko kaucha ndiye akati muvake kumshemda ugaro zengeza. Kuri dzende mura zimba kumusha uko. Muzoti nezanzi coffee nake ndatatangira enda kumushando kunemba yacho iwe igara muturumzi kunoko. Bozi mukoma wako akati kumusha unakuita sei? Make your choice. Ndoda vafana vemazwana mukafa mukasiya musha unoita dongo. Akada kuita nharo kundaenda kumusha utu tusikanato. Nditasiyo ipapa nogara mushandi yani ipa. Anonzi kana wafunga zvokuenda kumusha ita sei? No matter what the church is going to say, no matter what culture ichati kudii, vana vamazuvano they know how to be free and free indeed. You can take it from them, but they know what they want and they live their own lives. Vane upenyu huri kutambisika ndisu. Ava vadika vaka they live full lives. Iwo kasiya imba yacho vanoitengesa futi kuti vadye mari yacho iyoyo soga vainje because they know what they want. Yeah. I salute them. They know what they want. Vasiri kuziva ndimi. Unaona mdaro yakafa uyu. Toshamisika panapa iso. Chinzi akasiya will. Akatoti mwana wangu mukomana mukuru anotora imba yangu ikiri Glenview. Then ane imwe imba kuWarren Park. Isaipinda naye achirohwa nezuva rimo machitadza kurufa chechi. Iye wacho achiratidza kuti asina kudya mari yani. And iwo vana vacho vakawana dzimba dzacho. Thank you guys. Avamboiti 4 days. Vanenge vatengesa vaenda kuDubai, vaenda kuMalaysia, vachidya mari yacho. Unomuona sari pabeach, akapfeka chikabudura nemusikana wake wasati aroora, vari pabeach soga. Uchiona kuti vakomana vaita sei? Vari kudya mari panapa, vari kudya mari yakasiwa nebenzi. Vari kuidya zveshuwa. And vanoposta kuti hanzvadzi dzako ziite sei? Dzione kuti mari iya
takuidya zvokuti ukamuka unofake chipiri. Chii nhai mudhara chingaita kuti usvike pakuchembera usingazive kuDubai? Unoda kuenda kudenga kuMauritius akuzivi, hauna shungu nako. Shungu dzako ndedzekuti unoda kuenda kui ishungu redzo kati inharo. PaVic Falls shasha ipazivi, asi inovirirwa iri pano ichidya munya ichida kuenda kuichete naro. Ndichafara ndichidzoka panapa ndichinzwa kunzi Elder Ninga avapo nemudzimai vari kuVic Falls. Nhasi Elder Ninga avapo vakaenda kuZanzibar naadzimai vavo, saka sabata rinouya tinenge tisinawo because vari kupindira ikoko tivanamatiri. Even uyu atani mabhizinesi uyu every sabata ari pano, uri kuenda kuholiday rini? Ndo patinoda kuyazozivisa kuti aiwa ndo patiri kuda kunzwisisa. Mira usandisimudzire ruoko, ndoda kuuya pano ndichinzwa kuti muchinda uyu ari kuSingapore nemhuri muchidya chii. Oya wakugona manje kwete zvawaita kudhara, eno wakugona manje. Wakuda kuenda kudenga manje. Zvimwe ndezvimwe, regai ndikudze vana vaMwari. Akaita nebasa. Regai ndikudze vana vaMwari. Nhasi zuva rana baba. Muri kupanzwa ndirika? Ndiro zuva rekuti musungunuke mutaure nana baba. Kudenga tinoshuvira tese kuenda, but takamirira kuenda kudenga ndatimboenda kuVic Falls. Takamirira kuenda kui? Ngatimboendai kuVic Falls. Kamwe kaitiro katiri kuita sana baba, kakuomera katiri kuita sana baba, utano hwedu haumiri zvakanaka. Muri panerana baba? Alright, tomboti mai havapo. Pamune muri mega vana baba, unoshaya musi 1 waunoenda pachicken hati. Unozvidyira uri 1, alright, pamukadzi uri 1. Muri kuona mudhara anoziva. Muri panerana baba? Mari haisi kuzofa yakawanika, painenge iripo ipapo. Iyo shoma iyoyo haisi kuzowanda, but iyo shoma iyoyo ngaipere uchinongonawo mazino. Ende hapana notuka umwe. Munongomirira kuti ndaiwe imwe tiende kuya kwatakamboita sei? Kwatakamboenda naadzimai vako. Vakomana vari pano, ukabatawo kamari munotinyadzisa. Wazvinzwa? Musatinyadzise. Munhu anoinvitwawo for lunch, kwete kuchicken inn. Muri kupanzwisa ndika? Anoinvitwawo kulunch kuratidza kuti uri serious. Ende kana wakaponeswa nyaya unenge unadzo dzekutaura nengirozi because wakatomboendawo dzimwe nzvimbo. Ngati sungunukei, ngati raramei upenyu hunoendeka. Ngati improvei our livelihoods and our lifestyles. Kushaiwa kuripo, asa hatizivi kuti tasara nemazuva mangani, kwete kuti Jesu auya kuti tife. Zvapopu regai apinde achafa kuuya mumwe. Tiri panotesa ndika. Vana baba musaomera. Ndisina nguva ndingaenda nemi. Kune scientific theory yaistada vanhu vanoshaya mbereko.
ndosaka vana baba vachiitwa sperm count pavanoenda kunotariswa ningi papi handika, because vakaoneka kuti pane inonzi scarcity mentality yekuti munhu anongofunga kuti zvinhu zvinonetsa. Saka zvakaonekwa kuti baba kana akaomera anoomera zvokuti even paejaculation body inoramba. Yes, that's why kana vachiitwa kupa mapiritsi vanoti mapiritsi aya kumusha kunani kuna mai imboendai kwakasununguka nemhepo yakatambanuka mumwe mapiritsi, vazoti pari kuenda kumusha uchatorega ndinhongera mai ichi nechi chandidika. Saka body inopinda mufomu yekuita sei, yekusununguka, kuti tiri kupa mudzimai otobata nhumbu. Kuna vamwe vanhu aitoda vana vatatu, vamwe aida 4, vakazoshaya vamwe 2 vakagumira pa 2, kwete nemhaka yekuti chibereko chamai hachisisiko, but nemhaka yekuti body yemurume has never been taught to give. He is so stingy that the body will safeguard anything. Muzinoziva kuti vatenzi vanonyima. Muri pano here vana baba? Ngativei vanhu vanopa. Vana baba vazhinji vari pano, tikaratidzwa atezvara vako kana ambuya vako, tinochema. Muri pano here? Munonetsa zvenyu muchiti kana makuenda kuma-elections, munominating committee, moti treasurer ndamo achitiudza kuti munhu yakamipwa, zvese hazvina basa. Munhu angosarudzwa, daidzai mukadzi wake muti akapedza kuroora here, munonyara ini? Munozonzwa nzi ndaida kuenda ndikasangana nasekuru vacho, pandaienda ndakapa sekuru vacho vachienda kwachota, ndikati munosvitsa, saka ivo vakadya mari yacho. Munonyara ini? Endai munoroora. Endai munoroora. Ende kuroora hausi kuroora, even kuroora kwacho roorera kuda munhu. Indaitozvifunga ndichiti ko sei munhu asingaroori kai, ndoda kuroora, ndikunzwa kuda kuroora futi inini. Ndoda kuroora futi. Ndiani akaisa mutemo wekuti ukaroora ka1 wapedza, akati kuroora kunoita sei? Kunopedzwa, kokaitwa zvakanaka, unoroora kupi? Ndo zvandinoda kubvunza. Kuti hakuna here ndimi wakuru, hakuna here kumwe kunhu kwekuti kana waitwa zvakanaka unodzokorera kuita sei kuti muri pano here? Endai munoita sei? Endai munoroora. Handisi kuti kuroora kune zvakunoshanda kana zvakaita sei, but it's a contract that you entered into and you promised. Vese pavanobva vanhu vachiti kudzoka. Kudzokera ndo kunozoita sei? Ndo kunozonetsa. Number 3, imimi vana baba, every holiday tiri kumusha kwenyu, every holiday tiri kuhama dzenyu, tikakubvunza kuti makabva rini kumadzitezvara, muri pere? Makabva rini kwaatezvara kungonovaonawo? Dai kana baba varipo. Wakapedza kuroora unosvika. Wakapedza kuroora unosvika. Ndiri serious. Vana mai. Muri pano here vana mai? Kuna na mai vanonyima. Muri pano here vana mai? Kuna na mai vanonyima. Varume ava kuti vave zvavari, ndima vatena kuti vaite zvavari nekunyima kwenyu. Havana hama inosvika pamba. Unenge watsama, unenge waita sei. Saka zvakuita kuti vana baba manje kana vari kubasa ndokwanotopira hama dzani. Because anoziva kuti munhu wangu ndikatenga katoni remafuta ndikatenda nopa mai vangu kunoenda bhotoro. Unozonzwa mai vachiti mukawana mari munditsvagirewo mafuta. Kwenga ndakatumira katoni. Kwakaya bhotoro. Ukazomubvunza anzi, mazuva acho akauya ndo mazuva ekuchecha yaitwa ningira Great Commission. Saka women's ministries vaida mafuta. Saka ndakatokanganwa kuudza. Saka ndakazongoti vana mai chirega tivape chi? Ende vawanda vana mai vacho muchechi vanonyema. You have what you deserve. Muri kunzwira vana mai? You have what you deserve.
nyimai zvenyu, but Mwari akaregawo achikupaiwo munhu wacho anoenderana nekunyima kwani, anoenderana nekunyima kwenyu. Muchatadza kuenjoya life. Minamato muchaichemera nekuikumbira nekuda kwemisodzi yechembere dzaingoda 4 liters. 4 liters. Asi tikaona sedzinoshusha. Ndaitaura nevamwe mai vachati murume wangu anoda mai vake, ndosaka ndisingadi kuenda ikoko. Hatisi kutotaudzana mazuva anaya, boza aida kuti ende ikoko. Murume wacho achibva auya. Very senior person, CEO webank. Ndiudzawo shamari, zvikanzi mufunge elder. Pandaenda kuchikoro, ndandisina uniform. Saka sheti yangu yanga yakabvaruka. Mai ndobva vatora blouse ravo. Ndobva vandipa kuti ndipfeke ndichienda kuchikoro. Blouse ndobva rabvaruka. But handina kuudza mai kuti blouse raita sei. Ndobva vazoriona umwe musiku seni ndichipfeka ndichida kuenda kuchikoro. But nguva yekuchikoro yanga yakutokwana. Mai ndokutora tsono neshinda. Vachimhanya mwana wavo vachimhanya vachienda kuchikoro vachisona blouse. Because vaitya kuti akanonoka anopuwa punishment. Vachinosvika pachikoro bhera richirira vachimupa kuti chipfeka. Blouse ndo vakambomupa. Iye zvinovapinzwa kumhanya kuti vasone mwana wangu aende akaita sei, akapfeka. Hamuzivi zvakaitwa nechemberedzi yamusipo. Hamuzivi zvakaitwa nechemberedzi yamusipo. Dzimwe nyaya dziri muninga yehana hatigoni kuudza vanhu nekutya kusekwa, but zvimwe zvakaitwa hatigoni kuzvitsanangura. Saka ndo zvinorwadza kuti vakomana chembere yaimhanya ichisona blouse ichitya kuti ndikanonoka ndopanichwa. To save me from punishment, but to also save me from embarrassment, kuti ndinopfeka hembe dzakabvaruka. Ndo nhasi isingagoni kutsika pamba pangu. Because ndakarora mwana wakansela. Muri pane remi. Handisi kuti vana mai vakanaka ini. Handisi kuti vana mai vedu havaroyini. Anaombodareni. But vachiroya kudaro ndati vaimhanya vachisona blouse. Kuti muzowana munhu uyu. Asi zvese izvozvo hazvina anotarisa. Zvese izvozvo. Bozi ndandakura ndichidaro. Bozi like mba medu isusu. Dedhi wangu. Bozi inini mbakura kwandakaita. Ende dedhi wedu wangu asina kuti mwana musikana mwana mukomana. Ende taingotesa. Saka inini ndinogara ndichitaura husband yangu. Kuti aiwaka isusu titoriwo family panapa. Bozi tinge tine mani dzedu. Ivo vakatoitawo life yavo. Havana kuita life. Vaimhanya nemurume wenyu uyu. Vachisona. Haina limwe life. Yavaizoita vadzoka ikoko kuresi iyoyo. Handoitodzoka vachirara mbabvu dzava kurwadza. Asi vachifara kuti asi mwana asvika akapfeka. Tata kutofunga kuti iye zvino zvazovewo pabasa. Pamwe vacharavirawo chinonaka. But zvinoatora benzi. Pangonzi pane function pachechi anofa chikafu chese. Izvi regai ndotoromba kwangu. Izvi regai ndotoromba kwangu. Izvi ndoya nazvo. Regai ndibva nemamwe mamaffins pamusoro ipapo ngasina kubvunzwa. Asi vamwene vake. Vana mai musadaro. Vana mai musadaro. But kune dzimwewo chembere nyanya. Dzoda kudya zvinhu zvevana zvokuti havaguti kuti mwana ane mhuri yake. Dziriko chembere dzisingagoni kutegesa varoora. Munonzi kumushanda kangoti TV vangese vanoyamba 1 kuti vese vasiye magrocery imo. Dziriko. Tiri kuti hapana apa zvokuti vakadzi vari kudyisa varume vachivaita magirlfriend. Kune dzimwe chembere dziri kudyisa vana vava. Zvoti hafungi. Chese chada kuita ndangabvunza mai vake. Chese anobvunza mai vake. Dziriko chembere dzaramba kukura. Mwana akura atoone mhuri yake, chembere haidi kubva ipapo. Ida ramba ichingotonga chete. Gideon uyu. Gideon uyu. Ndine nhumbu ya Gideon. Makatoita mukamubereka. Gideon muri taura yatoone vana nevazukuru uyu. Muri pane rana mbuya. Manyanya.
Aiwa. Taiti ukaroiwa nakafa ndo pazvinodai, boza akunzwiriwo tsitsi. Panotora stock yehembe dzemukadzi wemunhu. Kuti mukadzi wako hembe idzi nehembe idzi anonyanya kudzidiko, kuna hatina chinhu. Mai vachembera kudai nyange mukawana dhuku rimwe chete nedress rimwe chete. Kwamwe kwamuchada kuenda ndekupi? Mukatozowana mbiri dzedhokasi mazano mafunaka kana imwe. Vumai kukura. Vumai kukura. Shuvirai vana venyu zvakanaka. Namatirai vana venyu varavire zvinonaka. Musaita shanje muchitira wamakabereka akabuda mudumbu renyu. Farai kana mukamona achifara. Imakapfekedzwa mukubvukubvu nevarume venyu. Regai vakadzi vedu vapfekewo zvatoda, zvoti kana wakamutarisa unoona ndiye kwete mai vangu. Makuti measure length. Hembe dzemudzimai wangu. Kwamasvika kuriko. Vanhu ava patova vapfimba tichivadava tetauna musoro ese tisina kuona moyo isu. Tinoona musoro nefesi. Ngotoona kuti munhu yaanoita uyu. Munhu yaanoita uyu. Ko moyo unoona mushini wacho kuona moyo wakawana kupi. Tinongoona fesi isu nemusoro. Saka akauya kumba achiti pane hairstyle yandawana ndoda kugadziriswa. Inoita mari yadzimai 140. Kungopa 140. Ndo zvatakada. Patakamuona ipo paya. Patakaenda naye achiuya natete vake. Handadzi dzedu dzikafarana namai vachifarira hairstyle. Pane akanga abhadhara. Lakini ndozotanga kutivengira Ellen White muno mukuti kugerwa. Vakagerwa vaiveko mazuva akatora mwana wevanhu. Kuita murume asingazivi kana zita rimwe chete reperfume. Chanel Mazamdel hauizivi. Unondotenga Kilem. Aiwa musadaro. Musadaro. Shuwa musadaro. Zvimwe zvose tinganyeperana. Moyo wake, ndiani akaona moyo pano? Takaona kuslima. Mai utsvagirei? Mai udi moyo. Takaona kuslima nehill. Neconfidence dzaiburiswa nehill tikati munhu ndiye. Ende musi watakachatawo zvinhu vanhu vachionawo zvechiwakana kuti ndiye. Uchikaona zvako kamwana ke munhu so. Kuripo kuslima kuti munhu akadya manutrients ese arimo muganda uyu. Aiwa unozvona hakusi kuslima kwokushaya aiwa. Iye mwana wevanhu akuti ukamudhonza ganda kudai inoti zeta rekurovera kuti ridzokere nekushaya manutrients. Chitambudza mwana wevanhu. Moyo nimi kuti makazoona moyo mai utsvagirei moyo. Ndosaka mutadza kufara munosaka zvinhu zvisina chi zvamakaona izvozvo. Keep enjoying that. Keep enjoying that. Ndiani mukuru weWomen's Ministries? Apo yakabatana nedhoka. Hakuna here kunotengeswa uniform dzedhoka, hakuna size. Cool. Inda. Hangoita ma-oversize munhu wese ma-oversize. Ko indava. Kudenga inga ngirozi dzine mapapiro esize vatiko. Ayo mubvunzo vana mai ndibatsire pamwe ndogona kunge ndisingazive semunhu wechirume. Pamotenga uniform yedhokas kana iWomen's Ministries. Hakuna size here. Ko inda. Masavadza apiwa. Imusataure masavadha ekugokwe kaistiri panapa. Tikutaura izvo zvepanapa.
Asi size iriko. Regai tinamate tende. Sure, indaitonditseka ndichifunga kuti pamwe uniform ya ine imwe style isingasoneke size here kana kuti inoita kuti zvizobuda zvakadaro. But mandisungunura kana mandidzwa size iri pai. Size iriko. Umunhu otomezwa otoita size yake. Alright, varume ndiri kuvanzwa chidiso chavo. Varume vana mai ndibatsirewo. Kuti muri kuti here ikaita oversize ndoti mweya ukwanewo. Kana kuti ayo vanogona kuva nereason yavo yekuti ini namweya mutsvene hatizokwani kana ikaita chi size. Because chinhu chinonzi love is a combination of many things. Kutoona chaiko uchibeholda beauty yacho kune a very large contribution on what it will be. Muri panzwisa vana mai handirika musapfeka sekunge zvakatengwa musipo. Muri pere musapfeka sekunge zvakatengwa musipo. Let me liberate you today. Be true to yourself. Be honest with yourself. Mukuona madzimai mazhinji panonzi anda kana kudhokas kana women's ministries hatiteeri. Varume havateveri. Because anenge achingoti zvoita kunge ndakaperekedza mai vangu. Ndakaperekedza mai vangu. Anozongouya kuzokukolektai ende abudi mota inenge achingopopota ndatipinda ifunga taripopota mai vake ndatipinda ngina handidi zvekudriva usiku munozviita sei munozviziya ina handidi zvekudriva chi usiku ndakutotaurawo vari mama wanzwa vese kutotaura kuti konodi kana kuchekesa size yani size yako imene kudhara ari kutaura kuti shaping haiite sei. Muri pano here vana vamai ngaatinamatei. This essence of all of it Mwari vatibatsire dzimba dzedu dzive nayo. We have a kingdom ngirozi tichatonga. Tisachiva umambo hwepano pasi. Tichachiva umambo hwemuvengi hwaanogona kutipa. Number 2, ngatidzidze. Ngative vanhu vanoita sei? Vanodzidza. Hazvina basa nezera. Every day parinobuda nekuvira, there are new things to be learned. Ngatidzidze, tifambirane nazvo. Number 4, happiness is of essence. Ndativavarirei mufaro mukati medzimba dzedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, mutsvene wamasimba ose, tinokutendai nesabata ramatipa. Ive nai vana venyu vari pano, toda kukutendai neuwandu hwavo, toda kukutendai nekurevesa kwavo. Munamato wangu ndeuyu Mwari. Zviripo zvizhinji zvataifanira kudzidza, asi wakaipa akatitorera. Asi mamadaukazi vano Mwari, iye mweya mutsvene ngaatidzidzise kuti mudzimba dzedu muve nemufaro. Zvino tinonamata pamusoro pevana venyu Mwari. Mumwe nemumwe ane zvamuunza pano. Mwari, meet them at their point of need. Tinonamatawo Mwari, pane vari kutsvaga shamwari dzeupenyu. Mwari, zvirege kuitwa neziso renyama, asi mweya wenyu atinongedzere. Tinonamatira michato yakuda kuparara, nezita raJesu ngairapwe. Tinonamata Mwari kuti nguva zhinji takanyarara. Tikaramba takanyarara, zvikazosvika pakutiuraya. Asi nhasi tiri kuti Mwari, zvamambotinzwira tsitsi chiwedzerai tsitsi pamusoro petsitsi. Kuti tigone kukomuniketa nekunzwanana kuti nyika igoziva kuti tinokutyai Mwari. Kana matenda titenderei tapata kuparadzana. Muzita raJesu tonamata, amen. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi acha
achazouyaje kutonga umambo wake uyane kukasika Jesuje arikutoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vachabva pasi rese vanamate mambo wedenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichazorora ikweyo toimba rio ramosisi na Jesu tichazokara umakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotunga
Shika koridiko nekukomborewa nekuona Baba wangu na iye kukara zorora tichazorora kunyika iyo kulenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazokara moyo wangu wafarira unoda kuyenda handi chichiroto uya dashinga kufamba zorora tichazorora kunyika iyo kulenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazokara tichazorora kunyika iyo kulenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazokara. Apo basara pera njinaenda kumusha uko kufa kunopeka kusafa dijamzi wamponesi apo ajazo uya iye anondikashira kumusha dijamzi Jamziwa apone jazomira naye Jamziwa mazazi mumaoko ake zofara kwazo kuona uso wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkuza nerudoro nemutsa anondigadzira musha kumsoro Jamziwa aponde jazomira naye Jamziwa nemajazi mumaoko ake ndinotondera awo vadikani vakafa kuti nerufu tapatsana nawo apo Jesu
Jesu ngichamziva hapo ngitazomera naye ngichamziva ndaziwa nemadzazi mumaoko ake. kunona kakuda Jesu kumuna wira kwazo kuzoro rapachidzidzo yekuti wakadaro Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve okuna kakuda Jesu ndachena mbero paro ndapona ngekurawira kuna muponesiyo Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve undezva kanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kugashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kunemi ndinoziva ndichagara pamwe nemwi ndarini Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa